Zaipera, weche, ene mazino boro zaipera, weche, ene mazino boro zaipera, mambo, zaipera mambo, zaipera jenu, zaipera mambo, zaipera. Iwe mambo manya iwe manya mambo muru sare. Uyako Waridhe zvakanaka jira iro. Waridhe zvakanaka wazvari. Waridhe zvakanaka. Ngauye baba edu, ngauye vakomana. Baba edu ngauye. Ngauye baba edu wazvare takamirira imimi. Uyai muzvare, uyai na baba edu. Mururungo DJ Chimosu dzambira iwe. Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora jeje. Itinga chengetedzwa matoronga achengetedzwa. Yote. Kuti baba napa akunosimisa. Ndishesa kupanya. Tizimira shumba. Majisima muti wao. Rozi saka muti. Kuti umire sakamaka. Ndara tusinga. Alright. Yesu kuona wana kwata tune sasa kana muda kupa zita renyu unopa mumvuri womanyika wakanaka. Panguwa dzino
panguva dzino ndichakumbira Pastor Mapindani wauya watipe opening prayer. Regedzai tisvike patinokotamisa zviso zvedu tichinamata. Muzita renyu Baba, remwana wakomana neremweya mutsvene, tinokutendai Mwari wekudenga nekuda kwezuva rinonzi nhasi. Tinokutendai nekuda kwepurogiramu iri pano. Tinorumbidza nekukudza zita renyu nekuda kweutekwa-tekwa hwese huri pano hwaunganira chiitiko chokugadzwa kwaishe wedu Sakupwanya. Programu ino Mwari wekudenga tinoisa mukati memaoko enyu. Titungamirirei. Tinotaura nyasha dzenyu, tinotaura ropafadzo yenyu, tinotaura kuendeka kwezvose zvatisanganisa pano mukati mezuva ranhasi. Tatanga nemi nekukudanai munhu mukuru kuti muve pakati pedu, mutitungamirire. Kutanga kwamaita nesu tinonamata kuti musvike nesu kumagumo. Nyaya yese taipira kwamuri kuti tigodzorera mbiri kwamuri kana zvichinge zvabudirira sekutarisira kwatinoita. Zita renyu kubva nhasi uno ngarikudzwe kudzimara nekusingaperi. Amen. Tinotenda Pastor Mapindani. Ngatiipei Pastor Mapindani chipo chekutenda nekuombera maoko nemunamato wawatipa wakanaka. Thank you very much. Guest of honor. Nzvimbo yatiri ino iyi nzvimbo ya Mambo Mutasa. Hedimeni vari Sakupwanya. Then pana Sabhu Munyangani. Chakumbira Sabhu Munyangani kuti vasvike pano. Tisvike panguva yatichakwidza maoko kumumvuri wemanyika. Panyama Zimbabwe, Mambo Mutasa, Panyama Sekuru, Sakupwanya, vana vamwese Masabhu kumuri pano, tikumbirawo maoko namhaiyo, tomberere muswagadzwa sekuru wedu Sakupwanya. Pamusoro, maoko. Vida. Tinotenda Sabhuku. Guest of honor nditenderei kuti tisvike panguva yatinozivana. Ari kutaura pano ndinonzi Beto, nditiwe kwaMutasa. Ndichada kuti muchidimbu ndizivise muri iri pano vauya pachiitiko ichi che-official installation of Cosmas Sakupwanya Resident Sakupwanya. Panapa tine vashandi vehurumende vanosanganisira magovernment HODs emaMutasa. Tinowo zvekare vashandi vekanzuro eMutasa RDC vakatungamirirwa naChief Executive Officer wavo Baba Banduri. The council chairman asanda vaona asi I think vanotijoina manje but tine makanseras ari pano from Mutasa RDC including Councillor Mandeya ndavaona kana pane mamwe makansela weorganize pamuri ipapo. Tinowo zvekare madzisabhuku emunzvimbo yino nemadzisabhuku enzvimbo dzakatenderedza. Panowo zvekare madzishe ndakuonai pamuri ipapo, Shesa Chirarwe, Shemuchena, ndiani mweshe wandiri kuona futi apo, Ishe Mukanana, Ishe Sanyamandwe, Ishe Saungweme. Ndakudedzera mazita enyu mese madzishe. Ishe Makomba, Ishe ani futi pambera, Ishe Mudzindiko, pane vamwe Ishe futi vanosiya, Ishe Muparusa, Ishe Samanga, uyeusi. Tinotenda kansela Mukanana ndakuona ikansela what is 17 what is 16. Thank you very much. Ndoda kuzivisa guest of honor zvekare kuti pano tine machechi vakasiyana siyana, tine vafamasi, madevelopment partners nevashandi vevadhapu pano pakukwanisa vocational training center. Ndamboona principal wavo, kana pane vandasiya mushandire gerere. Nekuda kwenguva ndichakumbira guest of honor kuti
simudzi comrade Chiucha ari kushira kutsvaga mune GCC pane GCC ari padhuze kana pasina chakumbira comrade Chiucha nyembe yeprovince ingoti ziviso wepati kutonga ZANU-PF ari panapa mazvita muzviti unongozviziva isu vemusangano takasvika pane vanhu vakaungana tinobva tanzwa kufara kuti tizive kuti muriko ndinonge tatonera kasirogani kuti tizive kuti muriko kwamuriko koko pamberi neZANU-PF pamberi nemadzishe edu pamberi nemutunhu wedu watinogara pasi nemhandu mazvita muzviti pano ndingaitore mukana kuti zvoti vamwe vangu vachiri kuuya vari kufamba vari munzira asi tine nhengo dzedu dziri mumasero medu tine nhengo dziri mumabranchi medu tine nhengo dziri mudistrict kana pane madistrict chairpersons vari pano mukasumuke pamakamira ipapo tikuonei makangosumuka henyu mogara pasi madistrict chairpersons sumukai tione avo vari apa kutendai masvika gara henyu pasi nhengo dzeDCC dziri pano comrade Gudza yasaida ikoko muri nhengo yemusangano wedu kutonga ndiri kuona nevemhende central committee kubva kusvika maashas muripi kutibatsire maashas tibatsirei kuti ndizokwanisa kuvaintrodusa vaa mukati vagara pamberi neZANU-PF pasi nemhandu iko zvinozvi ndatsikwa naComrade Kuudzai. Comrade Kuudzai inhengo yedu yeproportional representation yedu kucouncil. Saka Comrade Kuudzai mukaongoita slogan makagara pamakagara ipa kana pakamira pamuri ipapo. Pamberi nekutonga pamberi nekutonga pasi nemhandu panotatsikwa nemutekwa-tekwa munhu mukuru kana tiri kuno kudunhu redu rekwaMutasa inoziva kuti ishumba but kana tasvika kunyaya dzemusangano munhu akatikoshera is a senior member musangano rekutonga weZANU-PF munhu murimi mukuru pano paPenharonga munhu mukuru akagara mukanseri kwenguva yakareba ndiAlderman tichireva kuti wakagara matems anopfuura matatu kana kudaro vari kansela kwahonde kuward 31 uyezve panhasi patimataura pandiri kuita ikoku inhengo yeCentral Committee musangano rekutonga weZANU-PF Comrade Samanga ndikupei chitanga chitotaura nacho mazwich musangano nevabereki pamberi neZANU-PF pamberi neZANU-PF Mutasa oye! Mutasa oye! Mambo Mutasa oye! Pamberi nemadzishe edu pasi nemhandu vaberana vakanana mhaiyo. Tinotenda Comrade Samanga. Ndichakumbira kisofona kuti Dhani ari papi? Ndikumbira Dhani ari papi? Kana ari kure ndichangokumbira wemhuri vasakupwanya atibatsire kuintrodusa mhuri vanashumba wese inoonekwa sakupwanya ari padhuze kana Dhani ari kure. Okay, alright. Pamsoroi guest of honor, Pamsoroi Mambo Mutasa, Pamsoroi mhuri yese yeZANU-PF yatikuta pano, Pamsoroi vese
wakamirira mapurisa, prison service newese wegovernment. Toda kuintrodusawo mhuri yekwasakupwanya. Kuno pekutangapo pana Mambo Mutasa tina baba Jeremiah Sakupwanya vanova ndo vakuru panana baba vese vari pano, ndobva ndaoterwa navanini Stanford vari pano. Obva pauya Bamnin Nobi, pauya Bamnin Sibet vari kuseri, obva pauya Bamnin Morris vari kuseri, obva pauya Bamnin Fungai. Then tabva ipapo touya pane vana, pana mukoma Simkai, pane vamwe vakoma vangu vese variko kuseruko. Touya apa pane vazvara ndofunga muri kungoona mumaitirawo. Vana mai vedu, vana mai Sakupwanya variko kumatendoko, nemhuri yese yekwasakupwanya iri pano. Tokugamuchirai nemufaro. Maita basa. Masiya Mutori wenhau pa introduction. Okay, thank you. Pamusoro Masiya Mutori wenhau pa introduction. Waidza Sandemeu, takuona imuzvare. Thank you very much. Ndinotenda Dhani Sakupwanya nekutitambira paprogram iri panapa. Tienderera mberi Gates of Honor, ndichada kuti ndisire weukama watisvitse ishe zviri pamutemo. Tichange tichilidwa na Ishe Mande. Obva tuise. Maita basa kudzviti pamusoro emvura yemanyika. Regai timbotore mukana uno timboitawo chivanhu chekwamutasa. Vazvare chimborovai mhururu zvemuchimbotiimbira zvamaisoita kare kare zviya. Mukwambo Mukoi uyai henyu. Tiunzirewo baba vedu Mukwambo Mukoi. Hururuko. Huyo titure. Dzaipera mambo. Dzaipera mambo. Dzaipera. Weche, darine mazinomboro dzaipera. Weche, darine mazinomboro dzaipera. Dzaipera mambo. Dzaipera mambo. Dzaipera jedu. Dzaipera mambo. Dzaipera. Iwe Mukwambo manya iwe, manya Mukwambo mururu wazvare. Gairire binga guru. Warizwe Mutasa. Sekuru tete yakachengeswa uye. Chipapa usiku yakachengeswa Zenze binga guru. Shume manyika guru manyika. Warime masipike. Uyako waridzai zvakanaka jira iro, waridzai zvakanaka wazvari, waridzai zvakanaka. Ngauye baba vedu, ngauye vakomana, baba vedu ngauye.
ngauye babadi wasare takambirirai mimi. Uyai mzare, uyai na baba yedu. Murungo, DJ Chimosu dhambira iwe. Uyo manika. Oyo. Warizo mambo, wanadi mumwe. Waradanga gare pasi. Machinda mbotongo, zao dunurao, nyika chipikirwa. Warizo mutasa. Wena zatuleka kadijo. Wakomana kana musina hwarara hapana zvamaita. Kana musina hwarara hapana zvamaita. Mai wedu aripo ere? Mai Sakukwanya ngawapinde umo. Mai wedu ngawapinde. Baba adane mdzimai ngawapinde umo. Mai wedu ndile kwa mtasa uyo. Mai we wana wachapinde dzara ze. Warizwa mambo mtasa Webinga Warizo mapazura kumanyika Takukumbira vana baba Sakukwanya changu kumbira vairi Mumuye apa Pane mwana yanyu ari apa Chokumbira okusumudza mvuri wemanyika Tikupei dare renyu ramakasarudza baba wenyu Sakukwanya kuti uyu ndiye baba wedzimba dzinogara ushe kana kuti umambo hwekwamutasa. Saka baba zvaari Sakukwanya akagadzirirwa dare iri zuva iro remasikati iro nasekuru Tendai. Saka taada kuona sekuru Tendai ari kupfekedza baba wake dare. Vanhu vairi vanoera mamutasa, vanhu ava vanonakidza. Sekuru Tendai unogadza baba unogadza sekuru Tendai. Wona nhaka yamusiyirwa naiyo. Simukai zvenyu mvure manyika vanhu ngatombere maoko arume simukai. Bisai heti. Rova maoko imwe. Rova maoko edinga. Machida muripiko izvo. Ombere maoko mungu wachuya. Vakomana. Atombere maoko. Warizwa chikomba usiku. Ndegedza ako dare mwanari wako uyo. Vakomana kwambo muripi. Mako unopinda ngepi. Wakwambo vhura yapo zve. Wakwambo. Visai mare, mlovura se, visai mare. Wakwambo visai mare. Visai mare. Visai mare. Wakwambo nyazukuru. Vanhu vachida kudzinga kuti mambote basa ravo. Ndapota, itai zvinoita tone. Itai zvinoita. Wazukuru, ukoisa nekumatako iwe. Mari yacho unoisa ngekudako. Wazukuru murunyara. Wakwambo isa ngekudako. Iyo, simukai henyu 1 million. Simukai mambo aiti. Wakomana. Wakwambo muripiko. Wanama Sakukwanya. Dada ukatiwa baba yedu. Hiyo taita sei. Wapikana kondo mbili zina teni. Roa mbila wakomana. Roa mbila tuko gadirise zilo zedu. Wakwambo rongeka ikani.
Okwamborongekai. Nasinge zvedu DJ Sumudza DJ. Gara yenyu pasi podium. Gaiti mopedze zvedu. Gara yenyu pasi tinotenda. Gara yenyu pasi mwana wake Dare. Saka takutambidzai. Tokutambidzai chitanda chacho. Chigero chekugera choya charebesa. Amsoroi ndikumbirawo mukwambo kuti atikwidzirewo maoko. Pamusoro tokumbira mubvisi wongowani tikwidze maoko kuna Changamire. Atidiri ngondo hwehwedza kwakuedza kuti ningisano kukoira kwadza atidi. Watuga mambo watama iwe. Unako kwekwenda. Ndiani unako kwekwenda. Wamambo we. Oye. Kwekwenda. Koi. Zara zitakwena. Pamusoro imure kwasakukwanya. Pamusoro imure kwasakukwanya. Taakutisa zvirango kuna mambo. Isisu mwedu watakasarudza kuti aite ishe Sakukwanya ndiCosmas Sakukwanya. Saka taakutisa dare iri kuna mambo Mutasa kuti vasvitse kuna Ulubi ishe Sakukwanya. Zaramanzara chinorukuya koputsa dzimba dzevanhu. Pamusoro ivana baba. Pamusoro imashinda. Vurevazare. Ichi chatiri kuita ichi itsika dzedu dzekwamutasa. Musasureba. Chatiri kuita ichi itsika dzedu dzekwamutasa. Dzekuti varungu vasati vauya isusu takati nezvedu zvataishandisa kurakidza kuti baba wedu wemhuri yekwamutasa watange tapiwa kwaSakukwanya ndiani. Taiti kana zvadaro tine redu bheji iri rataipfekedza baba wedu, asi kana tamupfekedza baba wedu iye ndiye anozopfekedzawo mambo mwana wake waanenge achuza. Sisimu iri kwaMutasa yakafanana nemunyika. President anogadzwa naChief Justice, asi Chief Justice anopinzwa basa naPresident. Saka ndo zvimwe chete zviri kuno kwaMutasa. Saka ndaakuti baba, mabheji enyu mairi, asi inini rangu randiri kukupfekedzai ndiro redu retsika dzedu. Regaitipe mukana kuti mambo wadzokere papodium mwana pamazunai edu. Simudza. Maasha still zero mvura unohatwa nezuva. Maasha please. Panguva ino tichakumbira kuti panguva ino igesofona ndichakumbira kuti masabhuku ese vari pasi paHeadman Sakukwanya muuye pano mugare pasi muombere she wenyu. Masabhuku ese munozivana.
Ngatifambe masabhuku ese, ngatifambe. Naga. Jangan milih kuanya milih masa buku mangani. Nice. Bana basi kuona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wamwe tu milih masa bukwani. Jangan milih kuanya wane tuko masabu. Bana tofa ile na wamwe wacho mulipiko masabu wala kuzara pano azotosvika atopora vamwe tu tiri kukudai mukanonoka kuya amenenyu right masabuku tichakumbira hwani wenyu kuti isina maoko ekuombera changamire tisakupanya kana muchiziva kuti ndiwo changamiri wenyu saka zvatichaita isusu masabuku munofanira kunga mutori redi nezvipo zvenyu sabuku umwe naumwe tichakupa chitanda cheruzha wosimuka wosaruta kuna ishe wako woti shuwa weda dhanzi zvipomo zvoiti dhanzi apa tinongokumbira kuti mungoombere moombera changamiri wenyu saka taakukupai ndiani anotungamirira pamusoro iyi atiombera changamiri wedu masabuku pamusoro vaitwa junju dai vakamera nyanga vaipedza vanhu ngekutunga iwe vaitwa shumba masabuku moramba makagara ipapapo ndokuti mvura inaye. Thank you very much. Mazita yesofona I think pachi vanhu chavo wapedzi ndichakumbira nguva inoi Zimbabwe Prison Service kuti just one song entertainment tisaenderera pamberi just one song. Departments pamusoro imadzishe ose auya kuzokuta kugadzwa kwa ishe Sakupanya pazuva ranhasi pamusoro imasabhuku emunharaunda muno nemamwe ose vabva kudzimwe nzvimbo pamusoro vekuprisons nevamwe vese muri pano. Basa rangu idiki diki ndakumbira kuti ndisumudze mukoko wedu mukuru pazuva ranhasi. Tinongoti occasion yese yatinenge tinayo ndeyekudzidza nhau dzemadzishe, madzimambo nemasabhuku dzinowanikwa mumutemo unonzi
Traditional Leaders Act Chapter 29:17. Nhau idzi dzinowanikwa dziri mubandiko kana kuti Ministry yeLocal Government and Public Works. Muministry imomo muna ana mudzviti vanofambisa mapepa kuti aende kuna minister kuti sabhuku agadzwe, kuti ishe agadzwe, uye kuti mambo agadzwe. Saka iprocess yamunoona inotungamirirwa nevanhu ivava. Gates of Honor vedu vakatanga vari mudzidzisi, vanofarira kumaka chirungu. Ukaendesa pepa ikokoko rinombonzi gadziriswe neballpoint, havachashandisa hawo red, asi kugadziriswa chete rombodzoswa, wobva wachiunza futi wodzosa futi. Ukazoona wanzi rakwana, unenge wambodikitira kuti razosimuka raenda kumusoro kwariri kuenda. Vakajoina Ministry of Local Government kuMudzi District, vakabva kuMudzi District vakaenda kuZumba Maramba Pfungwe, vakazoitwa DA Chimanimani, murume akarwisana necyclone Idai, nekuti pazvakaitika ndo vanga variko kufront ikoko. Saka nekufamba kwenguva vakazoitwa Deputy Director kuMinistry of Local Government Pamanikane Province. Pari zvino ndiDirector Local Government Services Manicaland Province. Tingada kuti muzive kuti chiitiko chino chaifanira kunge chaitwa preside over na Minister of State, asi vaita zvimwe zvavabata vakwasonga vari pano. Saka mukoko wedu mukuru auya akamirira Minister of State, Baba John Misi. Tinokukumbirai kuti mutive nhauro yenyu. Tinotenda. Vanova iwo mudzviti wedu Mr. Thaddeus Beto, ndoda kuti weldani mudzviti. Nezuro ndaive kubhoera tichigadza zvakare Headman Murambinda, asi kwanga kusina bendi randiri kuona panapa. So make sure kuti vakomana nevasikana vekuprison nometa kuti hatina time, at least vatamborova kamwe chete kokuti tifare. Pamusoro ishumba Mambo Mutasa, maheadman ose aMambo Mutasa, zvichida kune vamwe vabva kune dzimwe nzvimbo vari maheadman vauya kuzokutawo headman Sakupanya. Pamusoroi masabhuku ose ari pasi paMambo Mutasa vachibatsirwa naheadman Sakupanya. Ndoda zvakare kuremekedza vakuru vedu vemusangano unotonga weZANU-PF vari pakati pedu noukuru hwavo. Ndoda zvakare kuremekedza Council Chairperson veMutasa RDC vakamiririrwa kana vachinge vasvika nemamwe maCouncillors ari pakati pedu, nemunyori wedu mukuru waBandure Vandisimudza, vashandi vose vari pakati pedu, vashandi vehurumende pamusoroi. Ndoda kukumbira kudzokera zvakare kumhuri yekwaSakupanya, mhuri yekwaCosmas Sakupanya, mhuri yose yekwaSakupanya pamusoroi, tichiti makorokoto. Vakuru vedu veJock vari padistrict vanoshanda zvakanaka namudzviti wedu, vakuru vepano patraining center yedu. Ndoda kuti pamusoroi vose vari pano, hama neshamwari, ndoziva kuti kune mumwe auya kuzoona kuti zvechokwadi here kuti Cosmas ndiheadman. Ndoda kuti pauri papo pamusoroi varungu
vakatanga kupinda munyika yedu yeZimbabwe, hofisi yokutanga yavakasvikira inova kanzuro yokutanga ihofisi yamambo. Ivavo vasina mabvi ivavo, vanga kusina hofisi yechirungu, vakasvika pamba pamambo vakati, mambo, tinodawo pokugara. Asi nekuda kwechitendero chavo vakati ngatitsinzinyei tinamati. Mhuri payakanga yakatsinzunya ivo vachipega, ndokubva vatidzinga tikaendogara kumakura. Ivo ndokutora mapurazi, ndokutora nyika yose yakakura. Asi ndoda kuti muzive kuti nhoroondo yokutongwa kwematunhu inobatwa nemadzimambo. Naizvozvo hurumende yedu inokoshesa madzimambo. Ndosaka tauya pano tichida kukutendai mose nekurongeka kwamakaita. I think ndikada kukombea nekwandabva, I think zviri tactical shumba kuti ndipedzisire nepano. Ngosika kurongeka kari panapa so mambo wacho wakapfeka suit, Edmund wacho wakapfeka suit, masabhuku wacho akarongeka futi, vane matai. It's a sign of order. Muchiti wacho achitungamirira. Saka naizvozvo makapiwa ofisi yapresident inova ofisi yamudzviti yatinotarisira kuti Cosmas Sakupwanya ndo ichaita ofisi yenyu yokutanga padistrict kana kuri kuhurumende. Nemi vose vagari tikukurudzirai kuti kana mune zvinetswa zvamuinazvo musati maenda kuofisi yamudzviti, mumwe nemumwe ari pano ane bhuku raanogara, handeipamba pasabhuku, tonotora zvichemo zvedu, tobva ipapo toenda kuna headman, tonotora zvichemo zvedu tichifamba takadaro kusvika tasvika kuna mambo Mutasa. Mambo Mutasa namudzviti vane hurukuro dzavanoita nechokuita nenyaya dzenyu idzodzo. Musati makwira bhazi kana kuti muchovha mouya kuofisi kwaMinister of State, unoona nyaya dzousabhuku dzinouya kuna vamugadza. Vamugadza vanongoti nhai misi uripi, nyaya idzi ndedzekutongwa kwematunhu. Ichitobvunza mudzviti kuti zvino mugari wokwamutasa anoenda kunonetsa Minister of State, ivo mambo varipo, zvinofamba sei? Zvichida tanga tisingazvizivi, asi ndo mafambiro atinoita. Naizvozvo kana musina kugutsikana nemabatirwo amunenge maitwa namudzviti wenyu, mawana mukana wekuenda kuofisi, makasununguka zvakare kuuya kuprovince. Kana zvine chokuita nekutongwa kwematunhu, munotsvaga ofisi yelocal government government complex, vanokuudzai munobatsirika. Kana musina kugutsikana zvakare, panguva iyoyo munobvumirwa zvakare kuenda kuHarare, munotsvaga ofisi yelocal government, munoti kuprovince kwenyu hatisi kubatsirika. Ndo zvatinoita kusvika tasvika kuna president. President wedu is a listening president. Uye after 1980 tawana kuzvitonga, madzimambo vakanga vakadzvanyirirwa, masimba amanga makapiwa shumba anga asina kuwanda, asina kusimba seamaya amakupiwa nhasi, kuti mune ruramiro rwokugadza maheadman yenyu muchatura kuhurumende sezvataona nhasi. Ndoda kukuudzai kuti mhuri yekwasakupwanya uheadman watiri kurecognize nhasi zviri official hauna kutanga nhasi pachiwana.
wakatanga muna 1957 asi varungu vakanetswa naSakupwanya wokutanga nekuti he was not a pushover. Akanzi nevarungu ibva munzvimbo ino ndoda kuende kumakomo uko kwaHonde uko, akati handina kwandinoenda. Ndokubva vamuti you are no longer the headman. Yes. Ndosaka kana tichidhila nemi vana vaShumba pamunouya kumaofisi kape, we are very careful, we are not pushovers. Zvakabva kumashuriro. Saka unofanira kuzvibvunza, waona foni yaMambo Mutasa yapinda, mumboti pahuro, mumbonwa mvura kuti nhasi ndoda kuteyiwa panapa. Saka muri vanhu vakarongeka imi, hazvina kutishamisa kuti pamakakumbira imimi. Saka kubva 1957 kusvika gore rino 2024 pava nemakore mangani. Ishe Samuel Rupia Sakupwanya vakabviswa paushe nemhaka yekuti vainge varamba kubviswa mumutanha uno vachinzi vaende kunogara kuHauna uko. Vakazviramba izvozvo, vakati handiendi ikoko, unondibvisa sei, ndiwani iwe? Saka nhasi tiri pano kudzoreredza ushe hwokwaSakupwanya. Regai ndikuvimbisei kuti hurumende inozviziva zvose zvakaitika. Hurumende inokudza nekuremekedza utungamiriri hwemadzimambo nemadzishe nemasabhuku uhwo unobatanidza marudzi avanhu akasiyana siyana. Ndinoziva kuti pakati pavanaShumba vanaSoko muripo, tinozviziva izvozvo. VanaMhofu varipo vari kutongwa naanaShumba. Naizvozvo nhasi tiri pano kugadza ishe zviri pamutemo mushure mekunge ushe hwekwaSakupwanya hwatora nguva refu kubva mugore ra1957 usina utungamiriri uri pamutemo. Dana ndirini ndaipururudza, dana ndirini ndaifara zvikuru, dana ndirini mudzviti ndiripo nhasi. Ndaisvetuka kuti ndaita mudzviti wokutanga since 1957 kudzosera ushe hwakwaSakupwanya. Tanga ndirini minista wokutanga muno muprovince, ndaifara zvakare kuti ndaita minista wokutanga kudzosera ushe hwakwaSakupwanya, nekuti ndo zvinoda president. Vari kuti timire tiri pamwe chete toshanda kuvaka nyika yedu yoZimbabwe. Regai nditore mukana uno kutenda vatungamiriri vose vemhuri yekwaSakupwanya, zvisingakanganwi Mushakabvu, Gamba renyika, Dr. Stanley Sakupwanya, avo vakatungamirira mhuri mugore ra1993 kusvika mugore ra2014. Vakaramba vakachengetedza nhaka yababa vavo. Kuti mapepa azonzi afamba tisvike panhasi, hazvina kutanga nhasi, asi pakangopinda Shumba vari panapa vachigadzwa, chinhu chokutanga chavakandiudza vakati ndoda kuti tifambire nyaya yaHedman Sakupwanya. Saka nhasi Shumba, zvido zvenyu zvazadziswa. Tichitenda zvakare kuti president vakatambira chichemo ichocho. Saka mapepa enyu haana kutinetsa isu. Pandakazofonera mudzviti ndikati nyaya dzedu dziya dzaita, takatanga kupembera tiri vairi, vakangotora 1 hour tikati
phone yashumba wakati ngenda ndauza mtiti wao. I was equally excited. Kuti since 1957 ushe wakasa kupwanya wavapa nzvimbo. Ushe wakasa kupwanya unogarwa nedzimba mbiri. Dzimba idzi Junju naMasvaure. Imba yekwaMasvaure ndiyo inova yekupedzisira kutungamirira paurongwa uhu. Hama dzinodiwa, zvakakosha kuti ndikuzivisei kukosha kwakaita imba yekwaSakupwanya. Ishe Sakupwanya ndiro zibaba sekuoneswa kwataitwa pano naShumba rekwaMutasa. Vanova ndivo vanoshanda kana kuti vanogadza Mambo Mutasa, uye vanoshanda naMambo Mutasa pamatare avo. Ishe Sakupwanya vanotungamirira zvakare mitambo yechivanhu chedu, kusanganisira kuitwa kwemaganzvo uye kuti mvura inaye mukwerera. Ibasa raShe Sakupwanya zvakare rekuchengetedza binga guru rinova bako rinovigwa madzimambo ekwaMutasa. Ushe hwekwaSakupwanya hune masabhuku vakagara 12 vari pamutemo, uchiwanikwa muwadi 17 muno maMutasa. Ndinokumbira mambo kuti ndimboyeuchidza headman venyu kana kuti sub chief venyu mabasa avanotarisirwa kuita nehurumende kubva nhasi, vachizviita nemazvo. Chokutanga, kuchengetedza tsika nemagariro evanhu vose vekwaMutasa. Uye ndinofara zvikuru kuti paunouya kuno kwaMutasa unobva unoita svondo rose uchiimba something mumusoro mako. Saka ndoda kutendai, ndakatanga kusangana nazvo paShe Mupotedzi, kuzoti pamakagadzwa imimi ndakaona sekunge muchatadza kunosvika pamuri kugara. Mumwe waidhonza tai, muchidhonza bhutsu. Ndikati wakomana, mundoridziya mukudziona here? Saka ndoda kutendai zvikuru headman. Basa renyu nderekuchengetedza tsika nemagariro, zvichireva kuti kana muri munhu wechikokiyana, kana muri munhu anofarira chitekete, hazvichaiti kuti mutambe chipisi paGrowth Point. Shova toenda paWatsomba paya toona headman vari kutamba chipisi, ziya riri muchiuno, muchikandirwa madhora kana makakwira pamusoro peslaki. Zvatopera. Kana muchimwa hwahwa, tengai hwahwa munwira mumba menyu, vana venyu vasingakuoni, nekuti muri mambo. Mazuva ano kune mafoni, totumirwa isusu pikicha yaheadman wenyu achisvetikwa nembudzi nekupisawo. Iye asingatozvioni kuti ndakadhakwa zvokusvetikwa nembudzi. Musi wamunoridza dare renyu imimi, vanhu havauyi, vanofunga kuti ibhabharasi. Vanoti makamuona nezuva aisvetikwa nembudzi. Saka mafambiro enyu, mapfekero enyu atosiyana, nekuti maamunhu mukuru. Rimwe basa kutarisa zvikuru mabasa emasabhuku akakutarisai aya. Vamwe ipapapo makavapa henyu basa rokuti vaite masabhuku, pachinhano chokuti vayananise misha yevanhu vanonetsana, ndo vari kuputsa misha yevanhu. Mumwe anobva anzi iwo nokuti wandiramba handichakunyori bhuku raDhona. Toona isusu kuti mbana dzose tsvuku ndo dzinonyorwa panamba 1 pachibage chedrought relief.
Saka ibasa renyu kuvheta masabhuku enyu muchibatsirwa nevashandi vehurumende mushanda nemastructures iwayo. Saka masabhuku aya vachashaisha basa kana kuti vachagona basa on your behalf. Anofanira kuchajwa iCosmas Sakukwanya anenge atadza basa. Shumba kuti matadza imimi kuita renyu sabuchifu wenyu nokuti mune simba mubumbiro Traditional Leaders Act rokumuita whip in July. Rimwe basa zvakare rinokosha rinounza budiriro kukanzuru kunharaunda yedu nderekutora mutero kubva kuvagari vose vari pano. Mutero unofanira kubhadharwa, mari yomusoro inofanira kubhadharwa, inotorwa nasabhuku zviri pamutemo. Mutero haupiwe second sabhuku uye mambo hakuna chinhu chinonzi second sabhuku, kana chiriko hatichizive nekuti second sabhuku akarasa mari yemutero watinosunga nesabhuku ari registered, arasa mari chief mutasi. Saka you must be very careful over your headmen. Mopiwa mareports kuti hakuna asiri kubhadhara mutero. Basa renyu masabhuku kunyengetedza vana venyu kuvadzidzisa pavillage assembly paya ndopamunotaura nyaya yemutero kuti wakakosherei. Mukabvunza vafundisi vose vari pano vanokuudzai kuti pane vhesi rinotaura kuti ukafa une chikwereti chemutero hauendi kudenga. Saka musi wamunofa muine chikwereti chemutero, hurumende inofanira kutengesa imba yenyu yakanaka iyoyo muri mubhokisi, toendesa mutero kukanzuru, change topa vana venyu ndokunge change ichiwanikwa ipapo. Saka ngatiitei mapayment plan ekubhadhara mutero, ngatibhadhare mafizi zvakare vabereki. Ibasa redu masabhuku kutaurira vabereki kuti chikoro chinoda kuvakwa, kiriniki inoda kuvakwa. Saka headman ibasa renyu kuona kuti masabhuku vari kuita basa here nemazvo. Tinozviziva kuti kune mamwe masabhuku vane unyanya hwokuti vanenge vane maregister maviri. Rimwe register ndere vanhu vedhona, family imwe chete inotsemurwa. Family ine vanhu 5 inobva yanzi ine vanhu 20 kuti list yemadhona kuti chibage chisare chiri mumba mune vanhu vatatu. Ndo corruption ikurambwa napresident. Vakuru vomusangano votambura nemafigures kuti kwamutasa chibage hachikwani. But our initial submission before we implement drought relief, tinenge takapiwa information nemasabhuku 2-3 times down the line. Taita mabreeze manumbers ayatanga kushuta overnight, tane takutadza kufidha vanhu. President anenge wakaudzwa kucabinet kuti chibage chamakatipa chinokwana, hakuna anofa nenzara. Nyamba kumasabhuku kuri kuitwa medzi, vari kutsemura mabhuku. Headman, mabhuku esadza anounza corruption. Saka let us be honest, tounza honest statistics. Basa renyu zvakare ndere kugovera minda nepekugara zviri pamutemo, asi hamuzviiti muri moga. Kune bhuku ratichakupai pano, bumbiro rinonzi Communal Lands Act. Semunhu akaenda kuchikoro makai section 4, vabereki itai section 4, munozovayeuchidza mawana mukana masvika padhuze kuti maitiro amaita ekugadza munhu mumafuro is against section 4 yeCommunal Lands Act. Movabatsira muri padare zvine tsika. Munhu anopa munhu pokugara, mambo, ihurumende, ndipresident, ikanzuru, ende nechirungu vanoti in collaboration. Yatiri kupa munhu pokugara haiyeri here. Kana ichiyera, imi pacho vanhu mufanira kuichengetedza nzvimbo iyoyo nokuti ibasa renyu pakuchengetedza tsika, zviwanikwa nezvinoyera zvose. Saka munhu anosvika pamba pasabhuku,
munhu anosvika pamba pasabhuku oti ndiri kutsvagawo pokugara ndinobva kwa Murewa kwa Mutoko anofanira kupuhwa transfer letterzve nasabhuku wake ikoko. Munhu iyeyo anotorwa oendwa naye pavillage assembly. Mose vabereki mouzwa kuti munhu uyu munomuda here? Mobva mawirirana kuti tinomuda akachena uyu. Panogona kuwana mumwe munhu anotaura kuti takanga tiri tose kwa Mutoko ainetsa munhu iyeyo. Tapinda bhizi naye kana mutero abhadhari mobva mamuramba. Kana mamutendera anofanira kuchiendeswa kuna headman kuward assembly kunocheiwa naheadman. Saka mukuru kuward assembly haasi kansela. Kansela ndi secretary wamambo wasub chief kana tiri paward assembly. Kansela varipo here? Kansela wedu muripo? Kanzi ndiripo, vanotaurira pasi pasi zvekurwadza izvozvo. Saka you must save our traditional leaders and save them well. Kana mauda kuvhoterwa munoenda futi kumadzimambo kuti mupfugama moti tikumbirirewo mavhoti. Chairman, ndikuva kune vekanzuru vasvika. Tikutaura nyaya yemutero pano, tikutaura nyaya yekugova minda nepokugara kuti basa renyu sekanzuru. Saka chiro kuti munhu akagara mumafuro, munhu akagara pasi pemagetsi, munhu akagara murwizi mambo, ikanzuru, ihurumende ndimambo. Saka hapana kudhonzerana pakati pekanzuru nemasabhuku. Tinonzwa kuti kune madhiri emasabhuku. Tina manenje achifambisi. Tina manenje achifambisi. President varitaura kuti hakuna munhu anoita zvaanoda. Saka naizvozvo section 4 inotiudza kuti the land is invested in the president. Saka munhu iyeye abva kuward assembly munofanira kuenda naye kukanzuru. Kanzuro yedu kana ina CEO akarongeka sekuziva kwandinoita munofanira kupihwa gwaro rekukubvumai kuti takubvumai mudistrict rekwaMutasa inonzi settlement permit. Mazuva ano kwane technology pamanzimu vake ipapo vanhu vapatorwa ma-GPS coordinates ndobva zvatozikanwa kuti apa ndo patichatora mutero wedu. Unofanira kuenda kukanzuro kuti uunze budiriro. Uye mari yamunobhadhara vabereki inodzoka zvakare kwamuri kuzovaka makiriniki, kuzovaka zvikoro, kuzovaka zvose zvamunoda kuti zviitwe nehurumende yenyu. Saka ibasa renyu headman kudzivirira kugara kusina kunaka ndikuona kuti ivhu riri kushandiswa here nemazvo. Ibasa renyu zvakare kuti vana venyu vasatema miti pose pose. Ndafara zvikuru tisati tauya pano mudzviti vatikumbira kuti tidyare miti. Ngatiumbire maoko tichifarira mudzviti wedu nekuti kune nyaya yeclimate change. Pahurukuro yataita nanzwa kuti mambo Mutasa zvakare vari kukurudzira is an ambassador yekudyarwa kwemiti. Zvichireva kuti nzvimbo yedu inochengeteka. Musha une miti, musha une mvuri unonakidza kusvika uchikombera mvura yekumwa shumba. Ukasvika pagwenga panonetsa unochonjomara uri pai ukumbire mvura yekumwa. Saka basa redu madzimambo headman sakupwanya kuchengetedza mafuro, miti, mhuka nenzvimbo dzose dzinoyera. Tisarega vana vedu vachivaka too close to the road system. Unozvibvunza uchidhiraivha kuti district inorira mutsviti here rino. Ubvati haripo. Ubvati rina CEO here ukanzuro hariko, chairman hariko, makanzilers varipo. Saka pamune muchifamba hamuzvione kuti musha uyu uri too close to the road. Nyange wakanaka sei shumba musha iwoyu uri dangerous. But it's only one day. Basa redu madzimambo kuona kuti vana vari kuvaka here misha yakasimba. Ukauya mhepo musha usina kuvakwa zvakasimba unongodika ipapo. Mobva mafonera hurumende mochema kuti misha yaende.
asi chakasimba pamusha iwoyo idhofuremu chete. Zvichida nekalinjewo kanenge kaiswa ipapo kuchengetedza dhofuremu kuti ngokotama chipinda umba, but in actual fact musha iwoyo hauna kumbosimba. Zvichireva kuti sabhuku havana hanya nemisha yavo. Sabhuku woga woga anofanira kuziva musha woga woga kuti wakamira sei. Uyu musha unotambura kusvika palevel yakati. Uye ibasa renyu headman, ibasa renyu sabhuku kuona kuti hakuna musha unovakwa usina chimbuzi. Unoona munhu anovaka imba yakanaka ine matauzi akanaka, but hapana toilet, vanhu vari kumamira pese pese. Zvinode kurongeka kwatakaita kushuwa tosangana nevazvari kuseri kwechiruku. Vanhu havana toilet, but vanogara muimba yakanaka, vanorara pakanaka. Saka ibasa redu masabhuku mudzviti by 28 February 2025 tiri kudawo statistics village by village muchibatsirwa nekomiti yenyu yewash padistrict. Toda kuziva kuti mubhuku roga roga vangani vari kumamira pese pese, vangani vane matoilets asiri standard. Kana titi standard toilet zvoreva kuti mavaka toilet yenyu asi maisira panzira, mangovaka pokuti muvande chete. Toda toilet yakaplaswa zvakanaka, yakapendwa mukati, ine denga, ine vent pipe, ine fly screen. Patanga tuya pano mambo mutasa ndaona chitoilet chandaona ukoko chepano chisiri standard. Saka mudzviti we must enforce starting from here. Saka ndoda topuwa report kuti panapa paVTC panapa chataura nevakuru vedu vekuprovince, and I will share this with the minister kuti ndosoko randakataura. Saka by 28 February tinodawo list yekwamutasa inotipa kuti zvakamira sei. Pane column yekuti muchaita sei. Imimi kana muri kuvaka imba yakanaka, saka muri kuti toilet hamugoni kuvaka here, kana kuti sene attitude kujaira zvisina basa ndokuroya kaikoko. Munhu anomamira pese pese muroyi haende kudenga. Basa renyu zvakare headman kuyananisa vanhu vanonetsana, zvichireva kuti imi nemhuri yenyu you are going to be a role model. Kwete kuti munhu anouya kuzotura chichemo chake mosangana pamusuwo muchimhanyisana namai. Indobva ndatodzokera kubatsirika sei pakadaro. Saka nyangwe mine zvinokunetsai mumba menyu, isu vana venyu hatifaniri kuzviziva, mufanira kurongeka. Imi mai kana muri munhu anonyima kubva nhasi chera ikakomba kuti mhuri yose kwasakwanya imhuri yangu. Zviya zvokuti avo mai vatsvuku munenge mapedza nguva refu pane chikombeya nevamwe madzimai ngazvipere, nokuti vana vose vauya kuna baba. Saka mai totarisira kuti muchasapota baba, muchavavharidzira, ndiri munoziva pavanoda help, ndiri muchavaudza kuti aiwa kola yenyu haina kumira zvakanaka. Izvozvo shumba pamabva kumba patonzi aya very smart, mumwe patonzi pfekai bhutsi yebrown perfect, because mai varipo. Saka vana mai makakosha pautongi. Ndiani anonzi namai ndoda chakata akaramba akaswera achifara. Patiri kuti isusu samambo provided zvauri kuudzwa zvine musoro. Handiti vamwe mai vanokufurira kuti dzinga vanhu. Masabhuku pamusangano wedu pavillage assembly mune vamwe vamusingatodi kuti vataure nekuti makamakana navo, nekuti vanokuudzai chokwadi kuti sabhuku hamunaondipa risiti yangu yemuchero, ndofungidzira kuti mari yangu yakadyiwa. Ndovaiva munonzi shumba vanondinetsa. Saka we are going to be transparent. Ibasa renyu zvakare vakosmas takupwanya kuona kuti zvirongwa zvose zvehurumende nekanzuru zviri mugwara here uye zviri kutsigirwa nevabereki
vabereki vakasasapota zvirongwa zvehurumende anenge ari romwe ipapa ari wiki ndisabhuku wedu. Sabhuku wedu akachenjera, Edmund wedu akachenjera, uye vana mambo vane uchenjeri samambo Mutasa vanosapota zvirongwa zvehurumende. Zvichireva kuti mapurogiramu edu atiri kuita school feeding program, imimi vabereki ndinoziva kuti ndiimi muri kuenda pazvikoro muchisapota. Muratidzawo kuti president vari kutisapota nekuendesawo madomasi pachikoro, nekuendesawo fishi dzatinge tabata tikupiwa mafish ponds toendesa kune mukuru wechikoro toti nhasi mbobikirai vana vedu beans dzatakarima kumagadheni edu. Hurumende yokupaiwo chibage asi kuri amunenge makohwa shumba muendesawo kuzvikoro zvenyu musapotawo school feeding program. Ibasa ramambo zvakare kuzivisa hurumende zvirwere zvinenge zvapinda munharaunda. Imeona mai munonyatsoona kuti manyoka aya manyoka inenge kolera. Ibasa rasabhuku, ibasa ramambo kuzivisa mudzviti kuti vashandi vehurumende vakuru veku Ministry of Health vatigere navo vana mbuya tsanana. Ibasa redu iroro rekuita surveillance musha woga woga. Ndo pamunotoona kuti aiwa matoilets edu aya mafly screen apera basi. Saka matoilets ari standard anoitirwa kuti nhunzi ikapinda mutoilet haitadzoki kumusha kuzokupai chirwere, inobva yafira imomo mutoilet. Saka zvimbuzi zvose zvatinoona zvisiri standard zvangofanana nekumamira kusango zvimukoka nhunzi. Basa renyu zvakare kubatanidza makomiti ebudiriro ari munharaunda yenyu. Ibasa renyu zvakare kuona kuti pamatambudziko anowira mhuri imi muri pamberi kutsvaga rubatsiro nekutoadvhaisa. Iye zvino tiri kunzi ngatingwarirei, kuri kuya cyclone Chido. Saka cyclone Chido tofanira kumugadzirira zvichireva kuti tichibva pano masabhuku endai munoita musangano, ajenda yenyu ndeyekugadzirira Chido. Mubva maona kuti pavillage roga roga mbuya avo vanogara voga, sekuru vari kuseri kwegomo vanogara voga. Cyclone kana ichinge yauya vanopona here vakaramba vachigara muimba iyoyo. And then you make a recommendation through your councillor pawati ipapo zvosvika kuna mudzviti. Mudzviti ove nerekodi yekuti cyclone pairi kuuya tine chembere dzedu, tine harahwa dzedu, tinofanira kubva ipapo mhepo isati yauya. Tikadaro tinodzivirira, tinowanikwa isusu tiri ready. Ngatisamirira kuti dambudziko ritange rapinda patiri. Saka ndambotaura nyaya yekuti let's build better the first time. Let's not build back better. Tamborohwa necyclone tochizovaka imba yakasimba, ngativakei imba yakasimba the first time. CEO chairman kukanzuru kwedu tine building inspectors. Munogona kuita census pavillage kuona kuti how many building inspectors dziri muno maMutasa vari retired vanogara nevabereki. Muvapa masimba ekuti vakubatsirei to inspect musha woga woga mutsva uri kutanga muvillage. Tikadaro Edmund Sakupwanya tichavaka misha iri resilient zvokutoti mhepo idzi dzicharamba dzichiuya, asi tinenge takuti kwaMutasa nekuti vanogadzirira. Tinowanikwa tichishaikirwa nevanhu vashoma shoma, kutoshaya kutoona kuti hapana kana munhu mumwe chete afa. Saka muchiona kuti imba yemudhidhi wamvura ikangonaya zvishoma shoma inonyungudika kusara dhofu remuchete. Hatizotauri chete kuti mudzviti mapikicha muri kutipa yanga iri imba here, hazvitauriki. Saka sehurumende hatina mari inokwana, uye sehurumende hazvinakidzi mambo Mutasa kuviga vanhu. Pese panoitika disaster rakadaro towanikwa isusu tichitora vana Doves tichitoti sehurumende
taita something tichitoti tikudzokera mumashure. We must save upenyu hwevanhu. Saka masabhuku ndimi machairman edevelopment. Saka sabhuku ndiye mudzviti wevillage rake, and we must save with that authority. Asi musakanganwa kuti kuna komanda wenyu mudzviti paDC, handiti anogona kunge ari mwana mudiki, but ndiye komanda wenyu iye. Kana joku yekuno inotoziva kuti vanofanira kusaruta mudzviti. Kana vasiri kusaruta mudzviti, hamusikanzwa chete. Isipo vakamirirwa pano vanotozviziva kuti mudzviti ndiye president, ndiye zita, ndiro ziso rapresident, ndiye mushandi mukuru wehurumende. Saka tofanira kudada nehofisi iyoyo tomupa all the support. Imimi mudzviti hamuna chamungaronge chisina support yemadzivambo. We am very happy kuno kuti Shumba imimi na mudzviti nekanzuro yenyu nachairman muri kushanda zvakanaka. Tinodawo zvakare kuti zvikoro zvose zviri maMutasa zvicontribute kufund yedisaster yedistrict. Saka vana mambo pamunoita musangano, dedzai mukuru wechikoro, kana kuti paanokudedzai kuAGM, handei tose vabereki tinoronga. Musarovha kuenda kumusangano wepachikoro kana pakirinika kuenda kunoronga kuti muvaka sei chikoro chenyu. Ipapo ngatikurukure Shumba kuti zvino chikoro chedu chimhepo ikauya chingachengetedzeke sei. Mhepo payakarova kupima primary school, isi sehurumende takafara zvikuru nokuti chikoro ichocho chine insurance yeZimnat. Izvo tikadzokera ipapo chakuita ngechikoro chitsva. Saka toda kukurudzira CEO vedu kuti encourage all the schools, responsible authorities vainsure zvikoro zvavo. Kumwe kwatinofamba tinoudzwa kuti vakuru vezvikoro vanoramba kucontribute. Vanogoramba sei imimi muri responsible authority. Zvichireva kuti muri kutya kutonga, tichakutongai nekuti muri kutya kutonga. Edimi musakupanya mukatya kutonga, Shumba vachakutongai kuti muri kutya kutonga. Munodzosera budiriro kumashure. Maheadmaster harovhe kuenda kuconference kuVictoria Falls kuKariba. Vari kuenda nemari dzenyu imimi vabereki. Ndimi muri kubhadhara mari dzacho. Zvinoposhaikwa dhora rinoenda towards response yekuvaka chikoro, kuti kana chinge tawirwa nedambudziko tovaka sei chikoro chedu. It means leadership ndo iri kuleka at that level. So I want to challenge mudzviti nekanzuro yenyu. We want to see an improvement panyaya yecivil protection. Ndinoda zvakare kuti headman akangwara anosvikika. Kusvikika zvireve kuti unaabhuzwa. Kusvikika zvireve kuti unoitiswa zvese zvese. Unofanira kunge une position yako. Unofanira kuva munhu anoteerera zvikuru matambudziko evanhu. Unofanira kuva munhu akazvininipisa budo guru petamuswe kuti vaduku vagokuremekedzawo. Unofanira kuva munhu ari honest, ari transparent, ari organized sezvandiri kuona. Unofanira kuva munhu anochengetedza madzimai evanhu, ane murume neasina, kwete kurespekta madzimai akaroorwa chete. Nono uchitya kuti unorohwa navarume vacho. Ngatirespekte even mudzimai asina murume for whatever reason. Kushaya murume haisi mhosva. Komakanyararei vana mai. Tinana baba zvakare vari kuchengeta mhuri dzavo. Kushaya mudzimai haisi mhosva. Saka vanhu iva kutofanira kuva respekta. Ivo vatati respekta. Basa redu sehurumende rinobva rafamba zvakanaka. Iye Cosmas Sakupanya munhu akaita sei? Akaberekwa musi wa24 December 1966. What a present. Happy birthday.
December uchizvarwa, December uchiitwa Ishe. Murune muridzo. Pana ruto rwadziwa ipapa. Enda zviziya muzviti ndatouya ne-birthday cake. Saka ndazvozvionera kuno kuti he's a birthday boy. Makorokoto vane mudzimai nevana vakomana 2 nevasikana 2. Tinokudzwa zvakare kuti Cosmas wakadya mabhuku akaenda kuuniversity kuti 1 akaenda kumauniversity 2 akaenda paAfrica University iri padhuze yatinoziva tose, akaenda zvakare kupane ukoko kumatebhelendi north uko kuenda kunotsvaga ruzivo. He was preparing for this day because he is a leader. Asi umambo hauyi nekuti makaenda kuuniversity, unongouya nyangwe musina chamunoziva pamagwaro, asi nekuti utungamiriri hunobva kuna Mwari uye hamutonge muri 1 muri moga mukakonzauta basa renyu rinofamba zvakanaka. Saka ivai munhu anosvikika, musazoti ini nekuti akaenda kuuniversity dzine madhigirii 2 munondiudza chii, matanga kufaya masabhuku imimi mukafaiwawo namambo utasi, munozozvida here? Mushure mokupedza zvidzidzo zvavo, Ishe Sakupwanya vakashanda apa vasati vatotanga kufunda kwacho. Onai vakafunda manyariro avakaita. Saka mubasa renyu muchabatsirwa imimi nemutemo weTraditional Leaders Act wachakutambidzai pano. Saka mukuongorora tinoona kuti Cosmas munhu ane ruzivo uye zvakakosha kuti Ishe ave anotungamirira mabasa ose ebudiriro nezvirongwa zvose zvehurumende. Regai tisvike patichapa Cosmas Sakupwanya nyembe yekupinda muhofisi yehurumende. Ndopataura kuti tisvike ipapo. Tinokutendai nekuteerera kwenyu nerunyararo, asi process haisati yapera, tauda kupedzisa. Muchatora mufananidzo makagara muri kwamuri, kune vanhu vanonetsa shumba vanobva vada kuuya mudhuze vokanganisa process. Tichakuzokupai nguva iyoyo yekucelebrata. Uye kana une chipo chako chakaita semari, quietly tsvaka change. Apa hatidi vanhu vanouya chiti ndine bhuru rangu ndoda change, ndoda kubhadhara $5. Atipe vanhu change pamutambo wakadai. Akanda mari yake ngaafuratire muchiti unorova pasi. Anonyora zvipo onyora mapledges. Wese sabhuku achakanda dhora zvichidzika idhora nejongwe. Saka atakanda mari iri pamusoro pedhora. Tichatangira ipapo, asi ane dhora chete mobva tijongwe kusvika pa$5. $5 zvichienda mberi unokanda wakanyarara. Saka toda munhu muchiti achanyora apa mapledges. Nemunhu ari kuti ndine mombe yangu iri kumba toiteverera, kuti anotinyepera panapa zvoenda nemhepo. Saka regai tisvike shumba ndokukumbirai kuti tichiswedera padhuze topedzisa basa redu. Tarisanai kuno umwe ane chake chakanzi Edmund Sakupwanya. Mapurisa ari pano. Iri ndo bheji yachafamba nemwana wenyu, mungave mubhazi, mungave mikombi.
vakada kurara vakapfeka hatizvioni kuda kwavo, asi pose pavanogara padare ravo vachiyananisa mhuri vanofanira kunge vakaripfeka. Rine mucherechedzo wehurumende unoratidza kuti ndi headman weZimbabwe. Ndinosvitsa Mambo Mutasa ihezi vanopfeka muhuro. Dai Mambo Mutasa vauya nehezi yavo maiona musiyano wamambo naheadman. Uyu ndi sub chief ari pasi pamambo, anopfekedzwawo hezi yesaizi yake. Tirikuvapa isusu Communal Lands Act, ndataura kuti section 4 ichakureminder kuti ivhu iri belongs to the state. Communal Lands Act munoinzvera pose pakuita basa renyu. Mambo vasvitsei. Mambo vari kuzevezera kuti unoverengwa kwete kunesa musherufu. Tatonga zvisizvi. Traditional Leaders Act inotaura section 8 inotaura nezvekuti appointment of headman. Robva section 9 inotaura kuti maduties aheadman akamira sei. Section 10 inotaura nezve disciplinary action against you. Mukacheuka mukatanga kushora hurumende yakupinzai muofisi, tinokutorerai disciplinary action tichishandisa mutemo uyu. Saka mutemo uyu unopinza munhu muofisi ugokumurisa futi muofisi. Mataura kuti indai paya panotaura kuti in support this. Wawerengerwe nemudzimai wavo nhasi wasati warara pasection 10. Saka Mambo Mutasa ndopatasvika, saka takuchikumbira kuti masabhuku vachita pay yatinoti allegiance kuna mambo wavo. Kubva nhasi tichakuteererai, hakuna zuva rinobuda rimwe risati rabuda. Unoona sabhuku anoda kukura musoro, anobva anotanga kunoverenga pakati duties of headman, arikusiya pakati duties of village, kukura musoro ikoko. Saka tipewo mukana apa, toda masabhuku chete voita allegiance yavo, tokuudzai kuti tichafamba sei tichibva pano. Voisa pamusoro changamire sakukana ishe nekuzvininipisa kwese, ndinodayira kuti ndicharamba ndiri pasi penyu ndichiteerera uye ndichiita basa rekuchengetedza mutanha nezviwanikwa zvese zviri munyika menyu. Ndichigara pasi kana paine munhu ane $100 anoda kutorwa pikicha nesu naMambo Mutasa naheadman, uya totakagara pasi. Ane $100 yake anoda kutorwa pikicha naMambo Mutasa naheadman neni Minister of State Advocate Mugadza iri pano. Uya toni iri kumba. Kana kunoda kuiona bana. Saka une mari, uyatoni nemari yako. Uyatoni nemari yako. Kana isira musoro tinoramba. Dzani urivi.
Ndani Nyamulo. Ndani Sakukwanja ari ubi. Ndio unofanira kuti ndozvipira kuti unomirira mhuri. Saka unofanira kugara uri padhuze. Saka portrait iyi mudziti taidevelopa nditika taidevelopa yokura anditi toda kuzoiona mozouya nayo kuofisi tozoisvitsa Minister of State woziseni bari yachiru mari yacho tapuwa handitika ndopo ritibhire kwaMutasai zvoreva kuti vanotoomerawo kuna baba Cosmas Sakupanya. Saka comrade guest of honor ndanzi ndipe acceptance speech. Tiri kukutendai zvikuru nezvamaita sehurumende. Magadza baba wedu wane chiremerera. Kana hurumende ikakupfekedza nyembe saizvozvi unenge wakatsika pai kuti udheerere Cosmas, because zita rekuti Cosmas ndo ramunoziva, asi munhu wamuri kuona apa uyu chitarisai nyembe dzaakapfeka. Regai ndikutaurirei zvatakaita isusu. Tapiwa babawa, tapiwa babawa neSakupanya family. Takati mambo anga aripo kaza baba. Saka kugadzwa kwamaona nhasi uku ndekwechipiri. Kwekutanga takavagadza pamabawa. Sakupanya family yese yanga iripo. Kwakubva tati madzishe ese ngauye. Vamwe vanoteerera hawo kuteerera mambo vakauya. Vamwe vanokwesa havana kuuya. Asi kana uri ishe uri leader, ukaona mambo akudaidza ukasauya, zvibvunze mubvunzo wekuti ndiri pasi pamambo here uyu, kana kuti ndine mumwe mambo wandiri kuti uyu ndo wandinoteerera. Guest of honor, matipa manyukunyuku ekuti muri kuona kurongeka kwedu mumhuri. Tinokutendai nemazwi iwayo. Asi pane zvandinoda kukutaurirai. Guest of honor, hatisati tarongeka. Tiri munzira yekugadzira kuti tirongeke mumhuri. Kurongeka kwedu hatisi kuda zvinhu zvinonetsa GDC. Hatisi kuda zvinhu zvinonetsa Mr. Misi wari kuprovince. Hatisi kuda zvinhu zvinonetsa ministry yelocal government. Tiri muprocess yekuda kugadzira bumbiro remutemo kumhuri yekwaMutasa. Bumbiro remutemo iri ndo richatipa direction yekuti, regai ndikupeka background mbichana. Chifamba usiku wandataura panapa akasiya wakomana 9. Pawakomana 9 pane 3 wakatorwa nenguva. Nguva yavo isati yasvika yekuti wagare umambo. Saka vamwe 7 awa wakakwanisa kugara umambo wanga wakuti aiwazve. Avo vamwe 3 wakapinda tawandisa. Unoita 200 umambo usati wadzoka. But hatiiti umambo tichidaro. Inhafu idzodzo. Ndo kusarongeka kwetisingadi mumhuri ikoko. Saka baba wamuri kuona apa awa wakatsigirwa neSakupanya family yese, wakarwa wakamira baba kuti kune vamwe vana watenda ichifamba. Uri kuda kuti tirongeke mumhuri, tiite example muZimbabwe muno.
kuti kana muchida kuona kurongeka endai kwa Mutasa. Hatisi kuda kuti kana paine mukana wekuti pakunzi pari kuda kusarudzwa mambo, umwe naumwe zvinongedza kuti ipai inini, uyu ari kuti ipai inini, uyu ari kuti ipai inini. Kusarongeka ikoko, Comrade Guest of Honor, ndo zvatiri kurwa kuti tibvise. Saka tiri muprocess. Tine wana wakafunda wakaenda kuzvikoro, malawyers ndo watiri kushanda nawo kuti tigadzire bumbiro remutemo. Bumbiro remutemo iroro tinoriisa kuhurumende. Baba awa hatidi zvinhu zvinovatemesa musoro sababa. Baba vanofanira kuti kana paina mambo anenge aripo atorwa nenguva, baba wataura kuti next house gathering vanhu vese vachivirirana nazvo, kuti ndo zviri mubumbiro remutemo. Imi munoti 2 years, isu toda kuti 3 months nekurongeka. Pasina munhu anoti ndakuenda kukoti. Unoenda kukoti kundotsvagei? Dzimba dzinenge dziri straight forward. Saka kutaura kuno kwandiri kuita kwasara imba 1. Tabva paimba iyoyo 1 yasara iyoyo, wana awa wakufanirwa kugara umambo nekubarwa kwawakaita. Ndokuti warege kurwa, ndokuti mhuri irongeke. Saka baba awa ndo zvatiri kurwisa kuti baba wange wakarongeka. Ndaida kudzoka kwaSakupwanya. Wana Sakupwanya musati Cosmas ndiye baba wekwaSakupwanya. Akatakura zita rekuti Sakupwanya wese ndi baba wekwamutasa. Zvoreva kuti Sakupwanya family kana paine dambudziko riripo munogara pasi sana baba kutungamirira chete uko. Asi munhu wese akatakura zita rekuti Sakupwanya ndi baba. So ndinoda kuti kuhurumende tatambira zvamatiitira izvi, ticharwisa nepatinokwanisa kuti tirongeke mumhuri. Iko zvino Comrade Guest of Honor, wana wanga vasingataudzani iwo wehumambo iwawa, mambo awa vasi kutonga dare vari wetu. Dzimba dzese dzinenge dziri dzinogara umambo dzese dzinenge dziri. Ndo kurongeka kwatinoda mumhuri. Saka ticharamba takagarana matunduru ekuti tibvise zvinhu zvinonetsa mumhuri, tirongeke kuitira kuti basa renyu kuhurumende riri kuitirei nyore. Kune vari kutungamirirwa nababa Sakupwanya, ndanga ndataura kare kuti musatarise munhu, tarisai kuti munhu uyu apiwa authority nehurumende, munhu uyu akapiwa authority nefamily kuti ndo baba wedzinza. Saka panofamba baba awa panofanira kutotinhira because ndiwo baba. Mukaona pasingatinhiri zvoreva kuti isu tinofanira kuremekedza baba awa, hatisiri kuwaremekedza. Ndinoda kutendai Guest of Honor, ndakamirira mhuri yekwaSakupwanya, ndakamirira mhuri yekwamutasa yese kuti matiitira zvakanaka. Mapa baba wedu ushe wanga hwane makore, tinoziva kuti pane mamwe mapepa ari kuuya kumaofisi kwenyu. Mudzviti wedu tinomuremekedza chaizvo. Pamwe pacho tinotombobvunzawo mibvunzo yekuti ko wana Comrade Misi vari kuramba vachiti editing zviri kumbofamba sei? Ngekuti munhu
ari upright. Vana mudzviti tinovaziva. Pane vamwe vacho vanoti nerweseri, uya nekuseri uku unoita mambo. Ndizvo zvazviri kuitika mumasuro, ndizvo zvatiri kubvisa izvozvo. So tiri kuona mudzviti wedu ari mudzviti ari upright. Isusu mato tinonokera. Tiri kutaurawo hedu tiri ma-outsiders. Because ngezvehurumende, asi hama tinonokera. Please confirm. Saka tinokuremekedza zvikuru nekuuya kwamaita. Motisvitsirawo mazwi atataura pana anokosha acho. Chafu mongosiyawo iri chafu. But kana paine mazwi anokosha, tisvitsireiwo kuna resident minister. Kuti vanhu vekwaMutasa vari kuti hatisati tarongeka. Tiri kurwa chaizvo kuti tinyatsokurongeka kuti basa rikuitirei. Ndatenda zvikuru. Ngatiomberere maoko shumba iyo. Tinotenda Keno Mutasa nemashoko enyu. Ngatinatsebaranidza maoko tiombere mashoko aKeno Mutasa. Vachitambira kuti tinobvuma ushiye kwasakupwanya wauya mumusha. Pana baba vada kubvisa chipo chavo. Sati tasvika pa next stage, benchi mucharedi. Pamusoro ini ndini mukuru mumurekwa sakupwanya kwa June. Tafunga kupa Ningina Cosmas ng'ombe anoiziva, saka ndio chipo chedu chekumukorokotedza. Tinotenda vemhuri nechipo chenyu. Gesofona panguva inoi ndiri kukumbira kuti timbonzwa entertainment from the prison bench. Nanzwa muchitaura kuti hamungabve pana pasina kuridza. Ofisa weMutasa RDC chandiregerera ndamba chichipinge. Mutasa RDC mbudzi 1 tipe mbudzi yesu. Yeah, it's fine. CEO ngatirambere chanda pamwe chete nemhuri yekwasakupwanya. Tinotenda nesapoti yenyu yevapresident maprograms edu. Gesofona ndize chimwe chipo chekupedzisira hanzi kazhinji kacho mashefu anofamba vanenge vachivasapota, asi havana chavanopiwa niwo. Saka zvambozanzi secretariat yenyu yafamba nayo yese ndazoti mabva kubhoyera, asi kwaMutasa supporting staff yenyu yese kuprovince hanzi ndinoziva ndiyo inonyora muchigaita ngaive tore mbudzi yayo. Hamati vanoshayina sei kuprovince support staff timu yavo yanamisimisa. Uyaimuone kuti mutore mbudzi yenyu pana patozonzi haina kusvika. Uyaimuone vari kupiko anzoenda nembudzi yagisi, saka maikaseka vatorerei. Thank you very much. Tinozvitenda. Mhuri ine mashandi ehurumende madepartments ayati iri kusupport again. I think muchabatwa namaikaseke magovernment departments. Pane zvipo zvenyu zvembudzi zvabva kufamily kwasakupwanya. Yakarongeka mhuri iyoyi chef. Maita basa kwasakupwanya. Thank you very much. Munogona zvenyu kugara basa. Tinotenda mhuri. Nekuda kwenguva Gesofona nditenderewe kuti ndichisimudze mvura yemanyika neudiki hwangu. Chief Mutasa watipe mashoko awo nema closing remarks. Shumba. Mutasa ndi mambo, Mutasa ndi mambo, mambo ndi mambo. Ndoti pamusoro Gesofona, pamusoro mhuri yevasakupwanya, pamusoro madzishe ari pano, pamusoro council chairman, CEO, pamusoro Shumba, Samanga, pamusoro munhu wese. Ndinoda kupa kutenda kune hurumende nekuti nzwisisawo
zvichemo zvedu, especially isusu vana vekwamutasa as a family. Tatagara for a long time zvichinyadzisa kuti munhu waunoti baba wako haana dare, asi uchigadza wamwe baba wako asingagari. Kashandire kedu kwamutasa kanga kakutinetsa pakuti kana mambo asipo anofana kumirira mambo ndi baba wake. Izvozvi zvakutirerukira nekuti imwe mitemo yanga iripo yaiti hapana ishe anokwanisa kumirira mambo kana asina dare, asi tsika dzedu dzichiti iye ndiye anofanira kumirira. Saka ndoda kupa hurumende kutenda kukuru kuti chichemo chedu matinzwawo isu sevana vekwamutasa matibatsira, mutanha wedu uchachiteramira. Ndiri ipapo ndoda kuti nditi kuna baba Headman Sakupanya, pane zvinhu zviri zvamakatakura zvese zvakakosha. What is important now kwakuti muite able kana kuti mugone kudifferentiate the roles edzi two titles dzamuinadzo. Kuti yekutanga yekuti ndimi baba kwamutasa, it means kuti chinhu ichocho chamakatarisa mhuri yekwamutasa isusu tisu vana venyu. Makatarisa binga guru, makatarisa chirovarova kuti zvinhu zvedu zvimire zvakadini zvakanaka. Pamuchaita basa renyu baba muri kwatiri, I know you are a professional man. Itai sababa. Baba haana favor. Baba haana mwana waanoti mwana haana akidziwi kana kuti handimudi. Tiri pakati kudai, it doesn't mean that all is perfect mumuri. No. Pane zviri kunetsawo mumuri zvirimo zvatiri kuti mimi baba hakuna umwe kunze kwenyu ndimi munotigadzirisa kuti mhuri yedu irambe yakamira zvakanaka. Kana paine vari kunze vari kuchema, tiri kuti vaunzei mudhuze tigare pasi semhuri motigadzirise isusu vana wenyu. We are ready whenever you want kuti muti tiuye kwamuri, tinouya sababa wedu. Chechipiri ndakuti imwe title yekuti Headman Ishe Sakupanya. Ishe Sakupanya maiswa pachigaro ichi nemhuri, kumirira mhuri yekwasakupanya. Chigaro ichi handi chenyu chekuisa mupaketi ba, hamuisi muhomwe ba chigaro chekwasakupanya, because muripo saHeadman Sakupanya makamirira mhuri yese. You should be able to accommodate munhu wese wekwasakupanya achava nedambudziko rake, because ndimi makaomirira wese. Kana paine vamwe vama musingafambi navo zvakanaka, zvapera nhasi. Kana mamine vamwe vama mufamba navo zvakanaka, then continue. Saka ndiri kuti kana muri baba, you are all encompassing. Mbavha ngedzenyu, mahure ngenyu, waroi ngewenyu. Zivai murei wenyu, zivai mbavha yenyu, zivai hure renyu, zivai munhu wese, asi muchiziva kuti at the end of the day munhu wenyu. Pamuchabata mutanha, ubatei zvakafanana, musabate vanhu zvakasiyana. Mutemo unoapply to everyone zvakafanana. Hakuna kumwe kunobviswa mbudzi 5
umozibvisa mumbuzi 1 asi mhosva yaparwa iri mhosva imwe chete. Mukadaro makanganisa dzinza masikanganisa chigaro. Mutemo ndo chikumbiro changu. Mutemo. Tichati tati fambe wawengu wachatanga kutaura. Tati fambe waikuvhiringidza wachauya padhuze. Munazoona kutangwa tingo ringo nekuti pana wachada kuuyisirai pasi. Isi tiri kuti vhusarai maziso muone mhandu, muone wakanaka nevakashata paanouya pamba penyu. Asi handiri kuti bambo isai mushonga mupaketi, fambai nemushonga mupaketi. Semutemo webinga hakuna munhu anokwira mubinga guru anobata. Hakuna munhu anokwira mubinga guru ane ropa mumaoko ake. Saka inini sababa webinga guru, lead by example. Hatiri kuzwa kuti maakuisa hoko mumagedhi. Hatiri kuzwa kuti maprofita achavipamba. Hatiri kuzwa kuti n'anga dzichavipamba. Hatichadi kuzwa mutanha munoti muri kuridza ngoma dzisinganizuma mutasi. Lead by example. Nekuti isusu vana tiripo kuteererai kuita zvakanaka zvatinotarisira kuti ndo zvamunofanira kunga muchiita. Baba wangu ndafara, hondo yapera yekutanga, asi hondo yechipiri ndiyo yatanga. Izvozvi yatotanga. Hapana chinhu chinonetsa kuchengetedza semunhu. Nemunhu paari nguva dzese hauzivi zvaari kufunga. Pamauya nhasi pano vanhu vari mutende umo, nevari umo, nevari apa. Pane watomuka ari kutsvaya kupinga kuti zuva rino risanakidze, asi zvaramba. Asi kuti mumuzive, hamufi makamuziva. Saka munhu akarara munhu, ari kufamba munhu, ari kuchechi munhu, ari kuma 7 days munhu. Saka zivai kuti munhu unonetsa kuchengeta kudarika mombe. Mombe ukaiti komu inokomuka, asi munhu ukamuti komu unokomuka nemakumbo asi pfungwa dziri kuenda. Saka chenjerai izvozvo baba, kuti munhu dai pfungwa dzese maitora dziri dzenyu muchichigowa kuti wedzako zvazviri nani, asi Mwari wakapa munhu umwe naumwe kuti ararame neupenyu hwake. Pfungwa idzodzo dzakasiyana ndiko kunoita kuti chinhu chatorarama chinonzi upenyu chiite meaning. Tikaita pfungwa dzakafanana, ndosaka okay iriko, Bheri ariko, Dupoplas ariko, because umwe naumwe ane basa rake, because ane target market muupenyu hwatinorarama. Baba, thank you very much. Mauya. Tinotenda Chief Mutasa, mvure wemanyika. Tinoda kuombera zvinonzwika ndiri katese. Tiombere mashoko aChief Mutasa. Mururi nemuridzo kuna Chief Mutasa. Thank you very much mambo. Tinotenda nemashoko enyu ekubatanidza mhuri. Ndichakumbira kuti isati tasvika pakuvhara sabhuku watipa maoko epadhuze, asi vasati vadaro ndichada kuti ndipe service provider ari kutibatsira panapa, nekuti ukamaigasva atirika unozadzikwa nekudya, atitaura kuti tichafamba sei kuti tinodye, wobva toadvertise business rako. We are open for business. Mutasa. Pamsoroi Chief Mutasa, pamsoroi machifi ese ari pano. Chekutanga ndoda kutenda Ishe Sakupkanya vakayemura zvandinoita kunge ndiri pano. Ini ndoitwa Melody Mukono Weshiri, ndoshanda ndiri kuEcoSure. Mapolisi edu ekuEcoSure akamira akadai. Polisi yedu yekutanga inotangira pa 75 cents, ukafirwa unobenefita 625. Zvakare inomachua after 3 months.
Then yechi2 yacho yatinoti basic inoita $50 ichimachua zvakare after 3 months. Ukafirwa unobenefita 1,250. Chechipiri chandoda kutaura ndinoitawo zvedheko. Dheko ramuri kuona riri panapa rese ndinoita zvakare. Ndino matende atinoti kana muchinge mwapinda mumapolisi edu atinokwanisa kukupai nemachezi mukanga muine mafunction. Zvakare chaikupedzisira ndoda kuti VIP iri papodia then vari apo tikanga ndapedza kutaura vari kodya chikafu chavo uku, then vamwe vese mucharamba makagara chikafu chichauya pamuri mazvita. Thank you very much mwanasikana. Ndichakumbira Aba Mapindani, Pastor Mapindani, muye mutipo closing prayer tobva tazopiwa maoko ekufara. Asi ndira kutaura chiti program yaisati yapera. Zvatakupedza panapa it's just the official government program, but the program yemhuri iripo the whole day. Bendi tinaro for the whole day. Ndanga ndiri kupromiswa naDhani chitetsana naye apo. Yesu fona mungadongoziva. Chango wakumbira kuti pange pane football game after this event. And the Scotland FC, ndiyo Scotland FC, ndikana kuti ndeya baba sakupanya vanenge vanayawo Scotland kuno. We know kuti Scotland FC yakapinda muPremier. Then imwe yacho ndeya Yeto FC. Tapedza program. Then I support achaisa maprice for that football match. So vanhu musaende. Then again ndoda kutaura nyaya yemitiyo. In the spirit the tree planting season kesofona madzishe ese musati maenda pane miti yamuchapiwa yonodyarwa mitiyo iyi every shari panapa muchapiwa mitiyo iyi moenda nayo. Saka mapedza itai kuti tione vamashingaidze kuforestry commission vazokutambidza miti iyoyo. Mitsi Mapindani. Tinokutendai Mwari wekudenga nekuda kwezuva nenguva yakatinakira kudai. Matanga nesu burikidza nenyasha dzenyu tafamba mukati meiri zuva ramaropafadza pamwe nekutirangarira pakugadzwa kwaishe wedu Sakupwanya. Tinokutendai nevakuru vose vatikuta pano, tinokutendai nevanhu vese vauya pano. Tinonamata Mwari wedenga, tinotaura nyasha dzenyu tichitaura kuchengetwa kwavo pavava kudzokera kunyange nevanosara. Tinotaura rugare nezvavakuwana baba vangu zvekudya, tinotaura ropafadzo yenyu. Tanamata nekutenda muzita raishe wedu Jesu. Amen. Thank you very much, Sapuka. Pamsoro baba, elbizeri zedu msoro, tiombere mako. Pamsoro. Notenga. Discuss